Zimbabwe muri kuzviona sei. Oh, shall remain. Yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Yemesonuri geva, takatumira mbava. Geva, matoti. Urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Zvamanje chinhu chimwe chandiri kufarira ndechekuti vacho vaitsigira Zanu PF vainge vari paforefront vachiti pamberi neZanu PF vachizviita kunge vasingadzoreke pataivaudza vakuchiona chokwadi, vakuchiziva chokwadi. Wamuri kuona uyo ari paskrini rangu iro anonzi Benji the truck driver. Benji hakuna chakaipa chaitwa neZanu PF chawaimuudza achinzwisisa. Benji pese paasvika mumagroups ese atiinawo chaaingotaura chete kuti Zanu PF iri kugona basa, Zanu PF yakaripa, Zanu PF iri bho. Recently Benji akazoona chiedza, akapenyerwa, ndiri kunzwa kufara. Mashoko aakutaura amashoko ekuvaka, mashoko ataimbotaura 2-3 years ago. Tichiedza kumuonesa kuti Benji, zvamuri kutsigira izvi hapana kwazviri kuenda. Right now Rutendo Matinyarara akabuda achitaura kuti zviri kuitwa izvi hazvisirizvo. Godfrey Tsenengama akati ko comrade chichanetsa futi, maakuita sei? Zviri kufamba sei? Wamurovero upi wamaakuita uyu? Zvikanzi handikwanise kudifenda chinhu chakadaro, chinhu chakaora zvekudaro naRutendo Matinyarara. Ya, pari kupisa zvekudaro. Hanzi comrade zvauya sei? Chii chanetsa naGodfrey Tsenengama? Meaning kuti post yaGodfrey Tsenengama irapo ini. Chii? Hanzi ko zvadii comrade and my brother and my comrade zvadii? Mushure mekunge mukomana abvunza. Saka nyaya iri kutaurwa naBenji panapa ndeyekuti kuZanu PF haukwanise kubvunza kana kuquestiona authority kana kuti maleaders. Kuti titaure kuti pabhaizika apa pane zvaitika izvi, vanhu vanenge vakutoti watengesa musangano, wachinja maitiro. Rutendo Matinyarara akabva apindura zvikanzi handina kumbochinja, handina, but handisi kukwanisa kusapota zvinhu zvakadai. So let me just read you one point yaaisapo. Zvikanzi, hi my brother Godfrey, Rutendo hasn't changed sides. I still believe in telling the good Zimbabwean story and promoting the nation. But hanzi handina kuchinja, ndichiri kutaura nyaya dzakanaka dzeZimbabwe, ndichiri kukurudzira tourism, ndichiri kukurudzira vanhu kuti vaone kuti nyika yedu yeZimbabwe yakanaka. Asi zviri kuitika izvi, I don't believe in telling the good story for the leaders that want to force a constitutional amendment. Yeah, handi believe mukuchinjwa kana mukutaura kunaka kwevatungamiriri vari kuda kumbunyikidza kodzero dzevanhu kuti vaite zvavanoda ivo, vawedzere materm extension avo pachezvavo pasingaendwe kureferendum. Yet constitution iyi inotaura yega pachena kuti kana pakuitwa maamendments aya tinofanira kudzokera kuvanhu tonobvunza kuti tozviita here kana kuti toregera, tozviita here kana kuti toregera. Because constitution iyi payakagadzirwa vanhu vakange varipo vachiisawo miono yavo, vachiisawo mafungiro avo. Zvapera kudaro zvikanzi tikachinja
term limit tikachinja, anything chine chekuita nemutungamiriri wenyika aripo haasiri anofanirwa kubenefita, but achazoteera ndiye achabenefita. Ndoda kuti munzwe muonero nemataurirwo ari kuitwa naBenji panapa. Ndo pamuchaona kuti vanhu vaye vaisapota Zanu PF vaakusvinura mbijana vachiona chokwadi. Regai tinzwe Benji achitaura. Mukuza chinjukura ya Zanu PF chi is that thing chekuti mayouth eku Zanu PF or the next leaders in line havabvumidzwe kuquestiona anything chaitwa neleadership. Anobva atonzi mutengesi munhu iyeyo. Around midday today ndaona post anonzi Godfrey Tsenengama achibvunza Rutendo kuti chii chakubata, because Rutendo he decided to speak the truth. Rutendo is 100% right. Rutendo angoti we have to do what the book says. The book says kuti kana tichida kuamenda any act iri muconstitution medu toita referendum tonobvunza vanhu vesa ruoko rwavo sekuita kwavakaita pana 2013 kuti mutemo especially mutemo inoita chekuita nekusadzwa kwemaleaders avo. You can't say to the people vari kuda vari kubvuma nekuti une vanhu 50 vari around vari kuti yes, call the other 950,000 to make it 950,000 vasiri ipapo. Why don't do the right thing? My voices avo ari kuda kunzwikwa. Mari kushanda kusa referendum ndeyenyika izi mari kubva muhomwe maanybody. So what needs to be done ndezvekuti if we are very honest to ourselves, we have to do what is right. What is right? Toita referendum rine chekuita nekuti 2030 toenda here, vanhu kana vabvuma toenda. Toita referendum yekuti munhu hamuchavhota, imi maakuvhoterwa naye maMP kana vabvuma zvoitwa sekudaro, kwete kungoti munhu wese ari kuda tikuita maconsultation hamune anzi yekuti vabvuma kudhara. Asi vanhu vakati aiwa handisi kuzvida, vakatanga kuda kuti aiwa izvi handisi kuzvida because zvakaipira mosunga biti makamusungire madhuku makamuroverei. Ene zviritenda is telling the truth, is just saying only what is called the truth. Ndozvitaura naRutendo. Inini as a Zanu PF member I am saying I am not in support of that thing zvokuenda kunoamenda constitution pasina referendum. If people they want kuti referendum tiamende hande tinoamenda constitution using the referendum. Bita anamboti nemunobvisa Zanu PF anamboti amunanga kwanga wabviswe muofisi mavari ati hande kureferendum tinonzwa kuti vanhu vari kuti kudii ikoko ndikonofanirwa kuperera nyaya dzenyika yedu. These people have got the right to voice about the matters which affect their livelihoods, because munhu anotonga nyika anoaffecta livelihood chizvarwa chese chenyika ndianisa policy. Saka anenge afanirwa kunge akasapotwa nevanhu vanenge vachizviti varidzi venyika vanove vana veZimbabwe 17 million. Saka vabvumidzei kuti vaite referendum kana vachida. Kana muri kuziva kuti munhu wese ari kuda, muri kutyei kuti vangoenda vanoendesa? Handi that is the theme iripo kunzi munhu wese ari kuda. Kana munhu wese ari kuziva kunzi ari kuda ari kubvuma, why trying to muzzle them by saying no, we don't have to do it? Vana soro jena vemubato rangu ndizvo here zvatada kuita izvozvo. Ndo one man one vote yakaenderwa kuhondo nevakafa vakasara panyadzonya vakasara kuchimoyo, kuti isusu toda kuti tive neutongi hwejekerero hwekuti vanhu vanokwanisa kubvumirwa kuexpressa themselves through the will of the vote, kuti one man one vote. Kana zvakunzi vabvuma nemuromo hande kwemaconsultations anenge ane maanzi. Tinongodedza vanhu 7 vari apa patovapa maballot paper, votai. Vavhota tikati 8 out of 10 vabvuma, zvabvumwa koti kurambirei. Ene zvinanzwa mumwe akuti hanzi Rutendo wapindwa nei because Rutendo decided to tell the truth. No, tongogara tiri pamaheadlines pamaspotlight, wese ada kutaura munoda kuita mazoi, munosunga, munorova. Ndo here zvinhu zvachona zvokuti kutonga nyika? No man, zvimwe zvana tinofanira kuita tichifungo kuti we have got younger generations dziri kumashure uko. Vana vedu vachada kurarama munyika inonzi Zimbabwe iyoyo. Yes, Zanu PF iri kutonga, tinoisupport, but kana zvakuitwa zvisiri izvo tongonzi ramba ichisapota chii?